pane chitiko chinoshamisa chavhundutsa vanhu nyika yezimbabwe paonekwa kunzi mutapi wena Hopewell anofanira nosonyamisa zvakanyanyisa. Vanhu zvanoshamisika kuti Hopewell ari kumbotemba nei. Vamwe ndo vakuti haiwa he is a ZANU-PF thug, angoita sana singizo chebangu vangoya panapa kuzongodisrupta nosonyamisa nongomufaya. Pane mashoko anobuda nyogwa panapa chiexposa muzimu ai patoona kuti aiwa vari kuti Hopewell munomuteerera here. Sandapinda mashoko anobuda nyogwa anobva subscribe like out on the bell icon. Tipinda muzimu ai panapa vano posta evidence yemashoko anotoka vanhu Hopewell vanyora vachiti Mr. Chingono, who says Nelson Chamisa is demobilized supporters, is instructing civilians to demonstrate, while for 7 years is telling the ministers of defense to send the army to meet the protesters in order to reduce political tension. Who listen to Hopewell Chingono? Pana paruki vachibvunza vano posta ne-evidence yemapictures amuri kuona ayo emachats atiri kuona kuti aiwa panapa toda Hopewell Chingono anoblema Nelson Chamisa achiti aiwa Chamisa pana zvauri kuita, uri kudemobilize macitizens kuti macitizens ngaasapinda mastreets vachinoprotesta. But kuri kuonekwa kunzi Hopewell Chingono for the 7 years aiwa ari kuudza minister of defense kuti atumire army kuti inosangana nemaprotesters mumastreets kuti vagoredusa political tension. Anenge achiudza kuti aiwa minister of defense anofanira kutumira masoja aiwa kuti anodisciplina kana kuti vanoudza vanhu kuti aiwa varege kuti macrackdowns anenge ada kuita kuti political tension ireduce munyika yezimbabwe. But at the same time ari kuachiblema aiwa Nelson Chamisa chimuti you are demobilizing people. Seusiri kuudza vanhu kuti vapinde mumastreets vanhu vademonstrate vanhu vapetitione. Tikuona chitiko chiri kushamisa vanhu oda kuti kuri kuita kukandidzana kwemashoko watiri kuona kuti Hopewell Chingono pangopera summit amene kuti angapindwa nei achiuya achifanira Nelson Chamisa zvakanyanyisa zvokuti aiwa vanhu vamwe vakatoti Hopewell Chingono amene kuti aita sei, munhu atoziva kuti aiwa munhu aadvocate achibuditsa nhau dzecorruption yeZANU-PF, but vamwe vakutofungidza kuti anenge atova ewek yeZANU-PF. Buditsa mafungiro enyu mutikudipa pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu musana nosubscribe like mochanoturn on the bell icon.